Tinokudokezai mabuja kunhaudzo manhoko zozuva rogumi noshanu mwedzi uno waMbudzi. Tikuramba chinoangarangaridzana nyasi kuti zuva romuvhuro rega regani tinenge chiyeuka makomborero harizuvishe tiri pahashtag Marco Monday. Munhau dzanyasi nozuro takanyepiwa kuti kwakaita nyahwa kubato Zanu-PF waSimon Khaya Moyo kwai wakafukarawo gani wakaihwara nochirwere chogomarara. Ipapa wakatonzi kwai waitiwa gamba ronyika. Tatomirira kuti timbwe zvizere kuti wachaikiwa rini. Idi aiwa regai wavigane. Wamunangagwa vari kuSouth Africa iko kuri kuitiwa mutambo zvokutengeserana ikweyo kuguta roDurban. Tatomirira kuti timboti wachareketei pawanenge wakupiwa nguva yegoreketa. Tichakunyepai zvinenge zvabudika pawanenge wakureketapo kuti wari kureketa kuti udini. Bhangi ronyika raguburitsa mazita omakambani makuru makuru araiti ndiwo ari kuboya mari yakawanditsa pamusika wavo wokutengesa mari yokunze kwenyika. Zviri kutohwadza kuti makambani akaita sana Zuwa ari kutengesa peturu yavo nomari yokunze kwenyika basi, asi wari kuboeka pokare pavanhu vari kupuwa peturu vari kupuwa mari yokunze kwenyika wachitenga nomari yomabhondi. Unosaya kuti vanenge vaiboyepi mari yomabhondiyo nokuti ivo vanenge vari kutengesa nomari yokunze basi. Zvakatooma ipapo pokare kuno makambani akaita sana JP Morgan nemamwe mabhengi mairi okunze kwenyika ari kupuwawo mari yakaitirwa kudaro yakachipa mariyo. Wosaya kuziva kuti vange vaiboyepi uye kuti vari kuipiwa pakuti kudini. Ivo vari makambani asi toritori omunyika medu. Kumagetsi kwai kwakuda kuita zviri nani nogurukota rinoringa nozvomagetsi raagoti iro zviri kuitika izvezvi wari kuingidzira kubika kwavo magetsi zvokutoti nyasi chaiye anofanira aita zviri nani kuenda kwavo. Heno kuti madozvoonawo chere kuti aenda zviri nani kana kuti ingoma ndiyo ticharamba tichiringa hedu. Tiri kufarira mubvana anonzi Janet Manyowa kwai agopuwa mubayiro weBest of Africa Gospel nokuti airidza zvinhu zvinonwisa mvura. Izvi aiwa tinozvitenda, toramba chindoti arambe achienderera mberi nokuita kwacheko. Kwachihadzwa kuno mhuri dzinosvika 50 dzanzi dzaagopuwa chikamu mune mari iri kuisiwa inoita zviuru zvomari yekuAmerica 50 kuti watange kurima howe. Kwai mhuri idzi dzida kunzi dzirime howe kwachihadzwaku dzichitungamirwa neinonzi Youth Development Initiatives. Kwai izvi zvinoita kuti varitewo zviri nani peno wakaboyawo kadhora kanenge kachiburika muhowemo zvinoita zviri nani. Aiwa tinozvikudza tichiimba kuti zvichatekesherawo nonyika kuti wazhinji wagokwanise kurima howedzo. kuHwange wanhu ikweyo wari kuita kuhwadziwa idi nozviri kuitika munyika medumu nokuti kwawoko wari kuita kutsva wanhu nonyaya yokuteerana nomarasha anenge apisiwa achirasiwa aye. Wari kutora marasha aya kuti wagoende kotengesa kuti wanhu wanenge wachida kugoashandisa waite kuboya. Idi zvakatooma nokuti ipapa zviri kuhwadza wazhinji wavo wari kubva watotsva kana zvokutosvika pakutonzi wanogobisiwa makumboyo kana manja kubva atokpamuriwa chaiko. Zvakatonyangaritsa. Tinoemba kuti hurumende wachaita kuti zviite zviri nani kuwanhu wokuHwangewo. Kuno mumwe murume atinyadzisa wokuZimbabwe akabatiwa kunzi ndiye akaita basa rekuponda kubhinya pabodzi nokugoita zvinhu zvinohwadza kuvanhukadzi vanosvika 1 munzvimbo yePolokwane. Zviri kutohwadza izvi asi tinoemba kuti anenge achizopuwa mitongo yache yakaenderana naye. Idi zvisvinuba zvaari kuita zvinhu. Kamabhiri ati agoreketa kuti achada zvogotambira mutambo achitambira chikwata choZimbabwe. Ati agoreka zvokutambira chikwata choZimbabwe osara basi achindotambira chikwata chache choKaizer Chiefs. Aiwa tinomushuvira zvino. Ipapa maWarriors kwai apweka ajiwa pokare wapedza kutamba mutambo wekuti wazive kuti wachagoenda chere kunotamba mutambo wepasi rese. Waribe kana kujawo kana chikwata chibodzi zvacho zvakatonyangariwa chaiko. Tiringe hedu dziri kuitika pasi rese.
kambani yeHeineken kwai yagonziyo ida kugotenga kambani yeNamibian Breweries zvokutoti vanenge vandiwo chamangwiza muNamibia pokare idi aiwa vari kumboda kutengesa mipeta muAfrica muno. Kuna vanhu vatatu vari kunzi vagofa apo wakarumiwa nozvinyawada zvakaita kupeperutsiwa nomhepo zvikasvika kuguta rokuIjipita ikweyo. Kwai kutori nevanosvika 500 chaiwo wakapinziwa muchipatara nonyaya yokurumiwa nozvinyawada idi pakatoita kunyangariwa chaiko. Britain yagoreketayo kuti yakugara yakaita kuvhura ziso nonzewe nokuda kwokuti kunogona kuita matororo anogona kuda kuputitsa nzvimbo dzino vanhu vakawanditsa. Wari kureketa izvi kuti kwai mupera kwesvondo rino rapfuura wakaita mumwe akaputitsawo bhambu zvakaita kuti zvivhiringe vanhu vazhinji. Ipapa ndiye ega neari kunzi akapfa, asi tiri kuramba edu tichiringa kuti vanenge vachizviita sei. Tichagokunyepai zvinenge zvaburikapo zvimwe. Chikwata chobafana bafana chakabirwa nozuro nomurairidzi aiita zvokuringitsa kuti mutambo wavo uri kutekaira sei. Zviri kutohwadza izvi watonyora kuCAF pamwepo nokuFIFA kuti waite mutambo uyu utangiwepo kare kutambiwa. Wakajiwa nechikwata choGhana zvanga zviribe kana kuningisika zvino idi pakatoita kunyangariwa. Tinoemba kuti wachazvikunda. Tiri ipapo zvedu kwaNyasi tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.